Classic Lounge. Pressure ndo yandakazvarirwa kana ingoma profesa pana chekumirira chapinda 2030 pasina watazembera tarira kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya mandatiende kukana chori kakatende shawa kefara mkwende tabata presha tori bata pachingende mvura ina basa rova mangu mavuka jenareta tobatidzarika baya tabuka pomba mangu muspika rimbovharuka rikavharuka topiwa rimwe natamuka kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya flavor bati dzamushini microphone paetaton bini staira nairandi tichitete namagreen nomapanisa net parafini kavira bhora mberi sapenjani sarisieri chikovo sakapini kesh inda 2013 kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya pressure ndo yandakazvarirwa kana ingoma profesa pana chekumirira chapinda 2013 pasina watazembera tarira maketoitsa kundichemera mabhanzi ondibika ngoma vakuteerera kumashure ndo kwandau kandichadzokera kamunhu sepoja vachazvionera kuchinaya ndoribosa ngoma ndimboregera ndinofaya nyangwe kuchinaya rasta sausaya nindekaya kumangoma ndinofaya nyangwe kuchinaya